is a moment and a dimension that you feel, but if you can stretch a bit, there is something ahead of me. I don't know. But if you can stretch a bit, chiriko mwari chaanofana kutipa. So we are ready for anything, and I trust God that He'll give us that ability to stretch. Whenever you come in the presence of God, you have to teach yourself to stretch. Seek more of Him. Enjoy His presence. Enjoy His atmospheres. Open a difference beds ne religion. Religion in a order. Yakarongeka. Tikabva kuenda hapa. Tikabva takusvika hapa. Inonyorwa mapepa pasi mafambiro ainofana kunge chiita. But when you are in the presence of God, then you should come to a point where you ignore the order and stretch yourself to enjoy more of the presence of God. It's my desire that I groom people that enjoy His presence. That's my desire. That's my desire. And one thing that will cause me not to be happy is to be in the company of people that do not have this love for God's presence. This love of tarrying under the cloud of the presence of God. This love of praying. After you pray again. When you pray again. If I don't see that love, I get to be very, very worried. I get to be very, very worried. Because there's nothing that can compare to the love that a person has towards the presence of God. The presence of God. In the presence, there is healing. In the presence, there is restoration. In the presence, there is the ability to be renewed and become another person that you were not when you were outside His presence. So you don't have to look down on this glorious presence. You have to enjoy. I speak again, you have to enjoy. You have to enjoy. Just imagine madiro anoita vanhu. Firimu chairo rinogona kuonekwa 1 hour, 2 hours. Unachoona firimu. Mazuano kwa nema series. Hour rinopera achiona series rimwe ropera ndamune rimwe hour. Svika doka. But that same person, you put him in the presence of God. Hagone kuita black only for 30 minutes. And it worries me.
It worries me. Saka unokura sei, unokomborerwa sei, Mwari anokusimudza sei. Kana program yako yezuva ina Mwari pa 15 minutes beds, badhiri aine 12 hours, hope dzine 8 hours, kudya kuine 1 hour. Phone hatichataura, padiki yabatwa yavhurwa, kunyange kusina message, unongovhura WhatsApp, you are now addicted. Unongovhura even kusina kana message iriko, just to check. Facebook unogona kutoscrollwa, munhu ari muservice chitomhanya naye mbovarairo wodzoka. So many things that are taking attention from this good presence, and you get worried. Get worried, because what we want is a permanent connection, to be plugged in the presence, and make sure you eat and drink more and more and more from the glorious presence of Jesus. Yorubatika. So you get worried because there is a moment yausha zoona kuti wakuraramiswa neupano hwawakatsvaga dambudziko risati rauya. Saka pese paunonzwa kuti ndinenge ndabata upano hwaMwari, teach yourself to lock, grab it, ignore the environment, and stretch, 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 stretch. Loka, ignore environment, yes, stretch. Ndakukubvunza mvunzo. Can you go an hour usina kubata phone here? You can't. An hour yakareba. Can you go 15 minutes usina kubata phone here? Quite. Most of us 10 minutes wabata phone, 15 minutes wabata phone. But can you go an hour in the presence of God? Then you can't. That's where the problem is. Why do you take time muzvinhu zviri kutokutapudzira nguva nemari, but usingagone kutora time muchinhu chinoumba ramangwana rako? You have to be worried. Kana wafunga kunamata, ugova munhu asati azvidzidzisa kuruma presence yaMwari zvokuti hakuna anoibvuta pamuromo wako. You should be very, very worried, because we live by His presence. For us to be who we are, it is His presence. Without Him, we are nothing. In Him we live, we move, and have our being. In Him we have everything. So I would rather be a man who spends 8 hours of the day in His presence than spending 8 hours of the day doing some things that have got nothing to do with His presence. I have to teach my spirit to be always in His presence. When I'm driving, let my spirit be in His presence. When I'm cooking, when I'm doing the dishes, when I'm working, every place where I am, that place must be turned into an altar where I transact from the Spirit. Always, always, always. Baba na namai, mukazigona zvandiri kutaura izvi, vamwe venyu
muchaona kuti you are only 2 days left to your destiny. Muchazona. Do what I'm doing. Do what I'm telling you to do. Muchaona kuti you are just a day left to your glory. But munowedzera mazuva ekusvitswa kune ramangwana renyu nekutapudza nguva dzekufellowshipa naMwari. Zvamuri kuda muupenyu izvi hazvibvi kune mabhosi amuri kuzama kufadza kuti mugozonzi munoshanda. Bhosi munhu anongomuka mangwana atsvaga mumwari nano kukudarika. If they no longer need you, there is someone better out there. Vanhu vari kuramba vachingodzidza. Kuna nema qualifications atove nani kupinda ako aabva kuwana nhasi mangwanani. So you can never match your destiny by depending with people to promote you for you to become what God wants you to become. No. You have to teach yourself to love God, not your career, but God. Teach yourself to love God more than you love your wife. Teach yourself to love God more than you love your husband. If you love him more, then you'll cause those that you love to love you more. You will cause your job to maintain you, promote you, and become a person whom you want. It all begins with God. It starts with God. Everything that you do. Hakuna munhu akakunda panyika kana asina mweya uri pamusoro pake. Munoona kumabasa vese vachinzi vabudirira vasinganamati vanotori nomweya uri pamusoro pavo. There is a certain spirit that is using those people. Hakuna chinhu chinonzi chiri empty. The language yevanhu vari limited in spiritual things. Hakuna chinhu chinonzi chiri empty. Bhodhoro rekoko rikapera koko haisi empty bhodhoro mapinda mhepo. There is a substance there. Hakuna chinhu chinonzi chiri empty. Saka hakuna munhu anonzi haana Mwari kana kuti haana Satani. Is either una Mwari kana kuti una Satani. Hakuna munhu anonzi ari pakati nepakati. Onzi uyu haana mate, uyu aende kuchechi asi ari right. No. There is a spirit behind every person. But zvinoita mweya, kune mweya inogara vanhu vari ignorant. Saka you'll be possessed by a spirit. Usingazive kuti you are being dominated by a spirit. Because wagarwa nemweya inotsvaga mitumbi isina identity. Kuna anonzi ma vagabond spirits anotsvaga mitumbi isina identity. Kuchechi haende, kunganga haende, haana identity. So there are demons that are specifically sent to possess people without identity. Saka unotanga kushandiswa nemweya tsvina uri ignorant, usingazive kuti whatever you are doing, there is a spirit behind you. Saka mweya iyoyo inogona kukupa success ofunga kuti kudzidza kwako, but pane a spirit behind that. Mweya yacho inokupa urombo ofunga kuti munyama, yet there's a spirit behind that. So it's very dangerous now when you look at things from how I'm explaining it. Kuti uzonzi wava munhu auya pakunamata Mwari oshaya kakupisa, so oshaya moto kupisa
very dangerous. Because kana wati wakunamata wasiyana nemunhu ari pakati nepakati, iwe wadeclare hondo zviri pachena kuna Satani, wabuda pachena kuti Satani amuvengi wako, wakuchizonamata kuchechi wakuuya, but hausi kupisa, wakatonhora. Tikati katinamatei unoshama ng'ai. Tadii tashingirira tiri pamunamato 30 minutes wabatikana, wakutofunga zvinhu. That fire in you inosvika painotonhora until wawadeclare kuti muvengi wako kana akuuya kuzokusakadza, anokusakadza nomuto wakasiyana neuyu ari pakati nepakati. Because wakamboudza vanhu nezuro kuti wakunamata, ndokubva wabuda pachena kuti wandiita mhando yangu inini Satani. You hate me, the devil, and you love God, yet you cannot carry the fire of your God. Ikoko kutonhora uchizviti munamati ndokuri kusaka nhamo dziwande, ndokuri kusaka nekubasa zvinhu zvirege kufamba. Because wakadeclare pachena ukati my success comes from God. Saka kana vari Mwari vari kukukomborera uye vanokukomborera, chitsvaga kutsva nekupisa kwaMwari wako. Be always on fire. Ameno muri kuninzwa zvamundarava napa. Gara uchipisa pese pauri moto, uri motokari moto, uchibika sadza moto, uchifamba mustiriti moto. Chasaka vazhinji vanonamata vakuvare is because they are cold. We are very cold Christians. Tine vaKristu vari kutonhora, tine vafundisi vari kutonhora. Vediwe kunzwa kuvana vana moto, kwete muno urimo, kunzwa kuvana vana moto. Kunzoko tine vafundisi vari kutonhora chando chaicho, vatendi chando chaicho. Unoona neuroyi hunowanda pasowe, ufeve hunowanda pasowe, makuhwa anowanda pasowe. Munoungana mopfeka masutu moti tiri pamwe chete, but unozoona kuti mavictories emuvengi ari kuramba achiwanda sei tina Mwari anokunda. It's because vatendi vakawanda tiri kutonhora, hatisi kupisa. Dai Mwari wakubatsira baba mutendi anopisa. Kana wakupisa newakaipa anozvinzwa kuti uyu akupisa. Ukabatira moto zvakanaka waMwari mauri, kune inonzi divine rejection inoitika panyama. Vanhu vaimbofunga kuti unodherereka vanotaka kusuduruka vega in your environment. Unozoona kuti shamwari dzangu dzandaitamba nadzo hadzichandifonera. Unozoona kuti vainamata minamato yesadza havachagona kugara pedyo neni. Why are you accommodating cold people if you are a hot person? Why uchitamba nevanhu vasingazive chinonzi munamato but uri munamati? You can never do that. The moment you are hot, God attracts people that are hot around you. When you catch the fire of the Holy Spirit, chese chaunoita in the presence of God, it breathes fire in your environment. You can tell
kuti munhu yaari kutonhora, even akadi, you can tell that uyu ichando. Dai Mwari vamubatsira akuchidzira moto apisa. Pauro unoti kuna Timoti, ramba uchikuchidzira moto wakaveswa mauri kunyangwe chipo chinorondwa kubva kuna mbuya vako Royce. You can tell, vana baba nana mai, this church or this ministry or this atmosphere, it must be an atmosphere which is burning with the glory and the presence of Jesus. Toda kufana kupisa vana baba kusvika pakuti minana haifane kuitika mushure mekunge munhu waMwari akumbira vanorwara kuti vanamatirwe. No, the entrance of a person in this atmosphere, it must begin to release the healings of God. Kupinda bedzi, because where there is an atmosphere of God, you don't need the laying of hands for you to receive from that atmosphere, just to get into the presence. This is what I pray for. This is what I desire. Ini ndinogara ndichikumbira Mwari kuti Mwari kana vari vaviri ngava vaviri vati vakatakura moto. Kuna chinhu chinorwadza kutungamira chechi isina moto. Unonzwa nekutonga nyaya dzisina basa. Unonzwa nekunamatira vanhu. Pakati peusiku foni yapinda, munhu waMwari ndadikitira, munhu waMwari gumbo rangu, munhu waMwari musana wangu. Because ane moto ndiwe, but vatenda havana moto. But I want to pray that may God give you fire. Church ikatakura moto zvakanaka, matestimony haabve kupurupiti uku achienda kuchechi, anobva kuchechi asvika kupurupiti. Your house becomes a church on its own. Unova mupirisita nokuti watakura the fire of God. Vana baba namai ndinzwei, ndinokumbirisa nenyasha dzaMwari, ramba kutonhora, iva muKristu anopisa. Ndakumbirisa, ndapota. Ramba kuva mutendi akangoota in the realm of the spirit. Because muvengi wenyu Satan akapiwa 1 minute rekukudzumburudzai, amwe venyu amugari magarira makaita. If you knew the abilities of your enemy, you will not play around with the presence of God. Give me Exodus 33. Exodus 33. Naichechi pakudo aipedha apana zvamuri kuonoi baba. Vanangu pakudo aipedha. Vanofamba nangobata bhaibheri nangoripeta kudai muchingoti amen, ndakaripeta. Udzi ari pedyo nokuti pakudo aipedha nyarawo nai. Wani wanongoti baba iPad onai kutsvukira kwamakaitawo. Aiwa tarisari pasaiti pakudo iPad. Shwa mapepa kudai sona ndichiparidza kandinyarara. Pakudo iPad. Verse number ni? Verse number 15. All right, and he said unto him, if thy presence go not with me, carry us not up hence. If thy presence go not with us, carry not up hence. If you don't go with me, don't take us where you want to take us. Hello? If you cannot be with us, why are we going there if you are not there? Moses anotaura mazuva aya because Moses wainzwisisa kuti hakuna kunoendwa without having the presence.
Aurorwe usina presence. Autange kambani usina presence. Auna chaunofanira kuvamba panyika panapa usati wane chokwadi chokuti you carry the presence of God. Hakuna kunyangwe chipi chamunogona kubata panyika mugoti Mwari, I desire to be like this. If you are not yet sure that you carry the presence of God, then don't do that. Don't do it. We are living in a world eerie, congested with spirits. There are different spirits that are congesting this world. Even mugomo kunonamata uchinzi kunotsvaga Mwari, be sure kuti urikuenda kunonamata una Mwari. Kurega kuzoneta Mwari wokuwandira mugomo, enda mugomo una Mwari. Because nemakomo acho ane mweya yemakomo iwayo. If I don't go with you, better I stay where I am. Don't take me there if you're not going to go with me. Tine murume ari kuchemera presence panapa. Ari kuzvinzwa pamweya kuti akomana marriage zvichida ndakuida. Bandinoenderei kunogara mumba nomurume ndisina upano hwaMwari. If I don't go with you, don't take us there. Right? Saka agenda ya Moses is no longer Canaan, but it's Canaan with God. My God. No difference yako iwe na Moses. Because your agenda is just getting there. You don't care how you get there. Moses, if I don't go with you, he knows it's not all about going there, but it's all about maintaining that place. When I am there, I don't want that place to be temporary. Because kushika ndogona kushika neminzi dzangu ndogona kukiakia ndikapinda muKenani. Inini Moses I'm a warrior kubva ndichiberekwa. Zvekurwa kubata banga kurovana nevanhu, I know because I was trained to fight. Saka nhasi ndikaramba Mwari ndinogona kutsvaga dzangu nzira dzima randanopinda Canaan through my fighting skills. But what does it help me to get there and lose God? Because kana ndava imomo, I need to maintain my blessing. You see why people get promoted but cannot maintain their promotion. People getting married but cannot maintain their marriage. Because when we do to access the pleasures of life outside God. Kunyangwe takatanga na Mwari batakazosvika tatega Jehovah asisipo. Atina kuona kuti panapa Jehovah asisipo, takaramba tichifamba zvedu. Takaramba tichiita mabusiness. Takaramba tichimhanya nema relationships. Takaramba tichimhanya nema connections. But did you check whether God is still with you in that connection? Because the absence ya Mwari inogona ngosuduruka wakatemba. There are many things that can take away God's presence from you. I'm going to point some of them. Many things that can take away God's presence. One of them, kana Mwari wako kusimudza, he is a covenant keeping God. So every person asimudzwa na Mwari, there is a covenant inenge yaitwa pakati pako na Mwari that is going to take you where God wants to take you. Because kana wadanwa na Mwari even ku business, Mwari anogona kukuti I'm going to give you money for the purposes of this and that. Hakuna munhu anongopfuma ichibva kuna Mwari yongoti udye ufare udhakwe utsvage vakadzi vamwe. Never. Zvinoitwa na Satan. Ukaona Mwari vakatanga kupa mari, you must check a covenant iri behind that wealth. Ari kumbondipire imari Jehovah.
yazouya Mwari, you ignore the purpose of that money, and then the presence of God just moves away from you. Saka unenge uchiri panzvimbo yekukunda, uri panzvimbo yema-connections, but you no longer have the presence. Wakutsvaga dzako nzira dzekumaintaina that particular level. Kuti uone kuti hausisina Mwari, unoona ne-effort yaunowanza kumaintaina level iroro. When effort increases, it's usually that the presence has decreased. Ukaona simba remunhu rawanda, ongorora wapo wamwadi. Saka tine vanhu vari kuramba vachifamba, but they are no longer in the presence. But not you, in the name of Jesus. I said not you, in the name of Jesus. Oh yes. Vanhu vachiri mumarriage, but marriage isina Mwari. Yakungochengeterwa zita. Kambani rakungochengeterwa zita. Ministry yakungochengeterwa zita. Hello? Tine vanhu vanorwira mazita. Ndindakaitanga, ingadona. But Mwari achirimo here? Haasisimo. Moses anoti, if you cannot go with me, why go? If you are not available, why move? If you cannot speak, why speak? If you cannot do it for me, why am I going to do it? Zvinhu zvese zvangu ngazvive zviri accounted to God's hand. Let the presence of God be everything. That concludes my life. Saka anoramba Moses kuenda kusina Mwari. Tine vanhu nhasi vari ready kuenda kusina Mwari. Anokorosa border kuenda kuJoburg. Haasi sure kuti Mwari vari kuhere ikoko. But Moses anoramba kuenda kusina Mwari. I will not go if God is not available. Mufunge hama dzangu. Murume anonzi Moses. Ndinomuda pakuti chapter 32 dzaExodus idzodzidzi. Anosimuka Moses anoda kumbonotsvaga Mwari. Jehovha unomudana into the presence. Ndokunorova dzinenge 40 days. Handiti? Ari pamunamato. Chimukira kunamata, achiswerera kunamata. Chimukira kunamata, achiswerera kunamata. All right. The level of prayer inofana kubatwa nemunhu ngaidetermine the level of glory that person expects to have from God. Saka patino namata, our prayer life is different based on the glory that we want from Him. Andiriga? Because prayer is a spiritual currency. You not transact a glory on our physical life. So the more you pray, the more glory you acquire. And did you Moses for 40 days in the presence, because the Bible says to whom much is given, much is expected. Unoona nenzara yemunamato kuti munhu uyu ane zvikuru zvaari kutarisira kuna Mwari. It's very easy to prophesy what God is about to do in your life. Look at the hunger that you are carrying for prayer. Autombodi mprofita kuti akuudze kuti kunenge kune chiedza. Tarisa nzara inotanga kuunzwa naMwari mauri yokunamata. Nekuti kunamata kune ma ranks. I feel I just want to say this. Someone needs this information. Kunamata kune ma ranks, kunamata kune ma levels. Andika? Kune a prayer that can be made
as a religious demand. Zemenza niso takuda kurara ngati namate. Uyo munamata ukuthi kunyango ukanamata ukadi I will transact into a level of promotion and glory into your life. It's a religious demand. Takuda kudya sadza tange manamata ponamata sadza rodi rodyiwa. It's another level of prayer. Koshita prayer. That's not a travailing move in the realm of the spirit. Ukaona wadyarwa naMwari into a movement of beginning to access a hunger, to push in a travailing move, is a sign that you are now ready to give birth unto something. You are carrying something in the spiritual, and you are about to give birth to that thing right now. Saka prayer hiyo now. Ndo minamata ibatukana na Moses. Ana Moses vaisa namata minamata kuti sazara ibva ngati namate. Takuda kurara. Jehovah tichengetedzei. Zvidhoma muhope. Amen. No. They were no longer afraid of demons. But they were praying in order for them to release and give birth to something. Nekuti Moses akatakura Israel yese. Chembere za Israel ziri mumimba ya Moses. Destiny ya Israel yakaberekwa nemimba yani. Saka the burden ya Moses yekuzvara ndo yaimulida into a continuous prayer, to stay in the presence of God for 40 days and 40 nights. Murume akukanganga kuti kunzoko kune vana because Moses anga akarorora oka. Moses anga akarorora ani munoziya. Ameno ndirindegere kanti ne vana. Moses anga kati anga akarorora Moses aine vana. But imagine, because of where God wanted to take him, I know ignore my nevana ne mombe ne mukazepamba dokunopinda into a traveling movement for 40 days. Why? Because you are supposed to give birth. Ukaona wane hanga yekunamata continuous, it might be that you are about to give birth to something anytime soon. It's like unaona nenzara. Unaona nenzara. Babereke nawe nzara inetse unogona kupredicta. Uri munhu uyu achabatwa neshuga. Chirwere cheshuga chake. Nemadyira anoita zvinotapira. Unogona kutaura kuti gwere rinaripere munhu asati achidhuzha uyu afuta. Kuona even the amount of appetite in a munhu achidya kudai so akati bhega apedza, obva ati hot dog apedza, arida mupunga ipapo nechicken apedza, nyama yenguruve zvese neganda rayo rine mafuta apedza. You can tell kuti mwedzi haipere munhu asati ane dama rakarembera. Azvidi prophecy unoona nenzara yainayo kusadza. Zvinokuudza kuti anorembedza dumbu manje. Uri kuona zvandikutaura? Saka unoona munhu nzara yainayo in prayer, it can tell you hanga chaiyo so wakarara. Unogona kuti hope dzakabata kumuka barabara wakutotanga kunamata. What is happening? There is a hunger, and that hunger is a prophecy of a birthing that is about to happen in your life. And now kana mukadzi akuda kuzvara akatakura pamuviri, anopinda paleba. Leba dzinosiyana, dzimwe dzinogona kurova 1 month ari muleba but asingazivi. Akati fambei unoona agara pasi ndarwadziwa atori muleba asi kuziva. Mumwe anogona kurova 1 week, mumwe kurova 2 weeks, mumwe anogona kurova kana 3 days. Zvine my experience akadi akasiyana. But kana yapika leba akurwadziwa mukadzi zvakanonzwa kuti mwana wangu akuuya. Ukamuona akagara pasi achikumbira kofi, ari kunyepa asati akuda kuzvara.
unomuona nekungofamba famba kabata musana, iwe ukapinda imomo wakadzikama ogara pasi kudya banana, unotukirwa banana rako nemunhu ari kufila kuti I'm about to release something. Anotanga kubatikana nevamwe vakadzikama kuti makadzikama yekwemi, makadzikama chii chacho. Unonzwa kutuka munhu neari kuzifambira pahwindo apo kuti mama ifambe zvakanaka manimi, obva angobva pahwindo ipapa unoona uya achifemereka kurwadziwa kuti kwaiwe wakarelaxa sei, but I'm about to release something. Hinda wakadzikama. Do you know kuti when you are in travailing wakatakura nation, wakatakura destiny mauri, unogumbuka munagero pedyo newe so ari paWhatsApp panguva yekunamata, unobatikana kuti nai munhu abva kupi. I'm here travailing, I'm about to give birth. Pandu nemumwe munhu akachena kumeso meso, haana kana atmosphere yaari kunzwa. You begin to be angry. There is a moment whereby kana waita lock in his presence, unotanga kubatikana neshamwari dzako dzisinganamati. Unozvinzwa kuti hapana ukama hwandinogona kumaintaina nevanhu ava if they cannot travail as I'm travailing. You only need an atmosphere it is similar to what you are feeling, because you're about to give birth unto something. Saka chinotanga kuitika now when you are there and about to give birth in an environment nevanhu vasina connection nechauinacho, unotanga kupinda munonzi muspiritual separation. Saka unoona Moses anoseparate, anobuda anoenda ku 40 days, anobva pakati pevanhu vari dry. Unonzwa kusada kukurukura nevanhu vari dry. Even pachechi chaipo shamwari dzako dzaunotamba nadzo unotanga kuona kuti takatamba sezvedu but vakatonhora sekura. Unotanga kunotsvaga vanhu vekuti ukamhoresana nawo maoko dzinombobudawo ndimi, kwete kumhoresana nemunhu wokuti ukamubata chaunosara unacho upombo, chaunosara uinacho kufunga madhira asina basa. It's either you must impart them or they will impart you if you are not prayerful. Vamwe venyu muri muno nditererei, yandiri kukudzidzisai yakakosha, because tichipedza service nhasi tokuenda kubasa. Kubasa kune vahedheno, kune ngochano, kune vane nhombo muhomwe. Endaka mangwana ungoenda wakatonhora kuti zvakadii man yu yakazotenga nhingi, ndozvega zvauri kuziva izvozvo. Wiki rinopera tikono tichingojomba tichibondera njomba. You enter in different offices. Uchipinda muoffice iyoyo, that office inomaintainwa a certain presence. Kuti munhu iye agova brigadier, kuti munhu iye agova vice president, there is a certain spiritual ritual yaanotoudzwa kunzi kuti ofisi yako irege kurwiswa. You need to maintain it with this presence. Vamwe vava varare every Friday vari makomo vakashama vachingodzokorodzeswa mazwi kuti vamaintaine maofisi amuri kuda kupinda makabata matenda nemacontracts kuti maaccess wealth. But unopinda imomo uri dry, hauna hasha dzekuti if you don't go with me I will not go. Uri kumhanya kutaura kapeki kuzva uchienda kune maatmospheres anokukurira iwewe. Where are you going? Purging neseparation inoitwa nomuprofita anopinda muupano hwaMwari. So muprofita ndokubva azorora akati amai chimbovaiwo chirikadzi kwe40 days. Vana vakasara vachibvunza dhedhi vari kupi, dhedhi vari kupi zvavo, vari kugoma vachinamata. Panyika panonzi ichapter 32 panonzi ndokubva kwasara vanhu vasiri patient of the presence of God. You know what? Lead a church inorely on the pastor alone, hauna church.
Day raunonzi warwara haipindwe. Day rinonzi wafa ndo painofira. So Moses was leading a church that relies on him. Ndokubva ngorova 40 days. Chiona zvakasara zvichiitika panyika. Vakatanga kubvunzana saka tobatsirwa nani kunamata. Moses haasisipo. Ndokunomanikidza Aroni kuumba chimhuru. Moses zvaaenda tipewo chinobatika. Havana kutichwa kuti you can access the presence on your own. It's not about a man, it's about God. Havana kutichwa kunzi kunyangwe uri kubasa you can connect uri kubasa ikoko. Havana kutichwa kusvikira Moses paakapinda prayer vakatanga kutsvaka chimhuru. Vakaumba chimhuru chikaiswa papuripita. Zvikanzi ndiye Mwari wenyu akakudzikinurai kubva kuIjipita. Pakabuda offering. Bhaibheri ukariverenga zvakanaka. Icho chimhuru chacho chamiswa chakaumbwa negoridhe. Kureva kuti pakatotorwa offering kucreatwa chimwe chimwari chisiri Mwari. And the offering isinei naMwari hainetse kubuda. Offering. Ameno vana vanongoda zvinotyisa zvinovhundutsa. Mwari Jehovha uri kudawo haibude. Vari kutanga kutaura dzimwe gimiki panapa inobuda. Goridhe rakabuda baba, chimhuru chikaumbwa kuti zvikanzi ndiye Mwari wenyu. Chakamira pachimhuru hachisi kufema achinei. Achifamba achikuma achidi but vanhu vakabvuma kuti ndiye Mwari wedu. Zvinonzi vakapota vachitamba vachikomberedza matamborini Mwari asingafeme. Chimombe chine munyatso kudai sewemukaka but chisingabude mukaka. Vakagusikana naMwari asingakamike mukaka. Vagomuti Mwari wedu ye. Only because they had no patience in waiting for a man of God in prayer. Anonamata ndokubva atosudurutswa akadzoka sangano rana nemumwe mufundisi asina shoko. Achipiwa offering yegoridhe. Akangomira bedzi akatarisa sangano kufamba afambe kukuma akume akanzi ndiye Mwari wedu ye. Kana waku sada zvekunamata ukaona wane nungo dzekunamata, get ready, you'll be used with things that are nuisance. Kana usisadi kunamata, gadzirira kushandiswa navanhu vasina Mwari. Munounduriswa huku nemuromo zvichinzi ndokuti nyaya yenyu ifambe. Munobvisiswa mitumba nemitumba yemari ichinzi ndo madeliverance acho iwayo. Wesa nenungo dzekunamata kazhinji haanetse kuitisa munhu iye. Pidiguka kudubu kuti haadi kunamata. Bvisa hembe atobvisa. Haadi kunamata munhu. Manya uya manya atozvambarara. Rutsa aro. He is not a prayerful person. He can be used. Ndosaka uchiona kuti nhasi muchechi mufundisi anogona ngotora mukadzi otomuita mudzimai achitenda kuti kudanana naye ndokubatwa kwaanoindiwa. Boza adi kunamata. Adi kunamata. Vesa amurufunga kuti vari serious avapfimbika ngosvika uri munhu waMwari ngoti nhasi amene mari anotenda kuti akomana ngotsvodana navo ndaane ndizvo zvavakapiwa naShe because ane nungo dzekudini dzekunamata. Listen to me very careful. The reason why deception yawanda muchurch is because the church is no longer praying. When you pray, when you lock, when you stay in His presence, the presence of God will give you enough ability to discern spirits. And zvinhu zvaMwari zvakanaka pakuti it's an open check. Hazvina kunzi mufundisi bedzi ngaaccess. I pray for a church whereby even neari kuasha padhoo ane ability kunamatira murwere achipora. I'm asking God for a church yekuti tikatanga kunamata panapa
kunyange maridzo tiinayo inosendekwa parutivi maridzo. Can I have that church? Unombozvibvunza wega kuti vana kuti vazoita vangapindwa nei? Vamwe vaidyiswa nyoka, iri mhenyu nyoka kudai agoitsenga mhenyu, tsenga madzvinyu. Nai munhu uyu nezera rake atone sutu zvese ari kuonekera, but dzvinyu rinouya agonzoka riruma ndokuti basa riwanike, agoruma musoro wedzvi. Vamwe vagonwa jiki zvinzi ndokuti Mwari vadii. Zvinoitika sei if you are a prayerful person? Zvinoitika sei if you are carrying the presence of God? Saka the moment yatinonzwa nungo isusu vaRevhi kukudzidzisai kuti are able to have the presence uri mwana wesangano, ndo day ratakubvumidza witchcraft kupinda muchechi. Ukaona tikakunyararirai pamusoro pekukuudza kuti motikari yako inogona kuva an altar, unogona kuva a carrier of the power of God. Iwewe usiri bishop, usiri prophet, tikanyarara kukudzidzisa izvozvo tabvumidza nemuroi kudominata church. Church ngaizvizive kuti kunyangwe nemwana weSunday school anogona kutakura presence yaMwari. Vabereki, kana Johani Mubhabhatidzi achinzi akabatwa namweya mutsvene ari mumimba yaamai, kari kacheche, but it's not the presence of God filled John the Baptist and he leaped in the womb of her mother. What more you want to tupa une driver's license, une passport, but una presence ya Mwari. If a baby can carry the presence, unofanira kukura kusvika pakuva a presence carrier, the glory of God. Wakaloda power. Saka Moses manje anozviziva ndokubva aona kuti no, because 32 dzaExodus achidzoka anowana chimombe, anoputsa, anodii. Bhaibheri rebveri ndokubva anouraya vese vakanamata chimuru. Mwari ndokubva azoti ndakuda kuchienda nemi, asi ndakukupai mutumwa, ndiye uchaenda mberi kwenyu. Kuenda takudi, but mutumwa ndiye wakudini. Somza msaro tarisangano uri iwewe uri kunzi ndakukupa mutumwa. Awaiona mhosva mazviri, waifara pakuti wazopiwa mutumwa. But Moses anoti kwete mutumwa tikudai mimi, ndakuenda nemi hongu, but ndakuisa mutumwa mberi kwenyu. And my angel shall go before thee. Anyway, chinonzi mutumwa chikatanga kutaurwa nezvacho, tinogona kutoronga maridzo yemutumwa bedzi vanhu vachikomborerwa nayo, because tinotenda kuti mutumwa ari nani kupinda isusu. But Moses waiziva kuti inotori kutorambwa naMwari kutungamirwa nemutumwa yaMwari varipo. Handisi kuda mutumwa, I need you. Mukasafamba nemi zviri nani ndifire pano. Zvengirozi izvi udzanai mega kudenga kuti muri mutsvene, tiri kuda chiri nani kudarika ngirozi. Imagine a man who is hungry for the presence of God. I'm hungry for God. I don't know you. I'm hungry for Jesus. He was a hungry Moses. I know if you don't go with me, it's better I stay where I am. Zirinani ndirege kufamba any inch if I'm not carrying you
zvikanzi bo takuenda, but mutumwa ngaende pamberi pako. Zvikanzi matani, zvikanzi mutumwa, zvikanzi no. Kune dzimwe chechi dzakatangira pamutumwa, nanhasi mutumwa chete. Ukataura zita romutumwa, chechi inofamba. Ani mukuona ndichidzidzisa kudai so, murikuona kudzika maoko makaitawo. Kune chechi dzokuti kana ndakuda kuti mungosimuka muchiti amen, kudoma zita remutumwa. Kuti mutumwa ningi pagomo rakati gore rakati, amaikani. Unonzwa mabhachi kuraswa kwako zvakuti wakuparidza wadoma mutumwa. Church is founded by a tumor. But Moses are not mutumwa hongo. But where are you? There is something better than an angel. If you don't go with me, I'll stay where I am. There is a presence that we need. When you find there's a presence that we need. Pane a mark inofanira kuonekwa kana tafura. Pane a move. Pane mhepo inofanira kunzwikwa paunenge wapfura kubva nhasi, ukataura kubva nhasi, uchinoka dho, uchivhurirwa dho, uchipinda neimwe mhepo yakasiyana nemhepo iri mauri kupinda. Nyika izere mhepo iyi. Mumasupermarket imhepo dzega dzega, mumakombi imhepo dzega dzega, nemumabhanga uchipinda mune mhepo dzemo. But we need this presence. Tichipinda mbanga tinodominata mhepo dzebhanga. Mwari uyu ngaatipe upano titaure naMoses. Moses anoti kana mukasaenda nemi. In other words, Moses aichemera chinhu chokuti handisi kuda presence, kuda kutsvaga pakupedzana yekuti ndinoinzwa bedzi munhoroondo kuti gore rinya richinamata pakati akomana Mwari vakafamba. Zvaunonzwa navamwe vanhu vapenyu nanhasi, so unonzwa vakuti ndakambovanzwa vamwe. Wainzwa vakuti pamazuva edu taiti tikanamata Mwari waionekwa. Iye ari kuti pamazuva edu mupenyu hasati afa. Mpenyu nomunzwa achishora, haisi ataita zvamuri kuita izvi pamazuva edu, but mupenyu. Mpenyu vamwe makutamba naJehovha, isu taiti tikati, but hasati afa. In other words, haasi kungoda kubvuma kuti haasisina Mwari. Iyo ndosaine kuti handitotambe newe kana waimbozviita usazviiti. Saka Moses airamba presence yekuzorangaridza vazukuru kuti pamazuva edu Mwari waita akati. Hatisi kuda Mwari wakare. Vakuru vanoti matakadya kare hanyaradze chii. Murwere arwara hailiwe naMwari wanezuva. Pari kuda the present presence. Imimi Mwari kana mukandisiya panapa nemiwo ziyai kuti kuKenani handiende. I am not desperate for Canaan. I am desperate for a Canaan with your presence. I am not desperate for marriage. I am desperate for a marriage with your presence. Zviri nani ndiregedze kurorwa kana maramba kuenda neni. Haisi nhau yekuti ndavaka imba, ndatenga motikari, ndabereka vana, ngandibereke vana vana Mwari, nganditenge motokari ina Mwari, ngandivake imba ina Mwari. I need you. Musandinyengedze nemutumwa.
Usandivhare Mwari kundipa mutuma mberi kwangu. Zvemutuma, get away. I need your tangible present presence. Nditi ndikafamba handidi Mwari wedelayed. Ndikuda Mwari ari live. Ari live. Ari live. Wandinonzwa nhasi ndikomunzwa namangwana. Nevana vevana vangu vakoramba vaina Mwari iyeye. Kureva kuti presence yenyu Mwari ndikuda kuiloka mandiri. Ndoti kana ndakufamba pandatsika pese ndo pamuri ipapo, pandavata pese ndo pamuri ipapo. I want your abilities to be permanent, locking your presence in me. Anoona nama dimension ratakuendeswa naMwari nderekuti vachakuona vaona Mwari, vachataura newe vataura naMwari. Gone are the days, listen to me very carefully, dzekunamata minamato mirefu pamberi penhamo. Isusu ukationa tinamata minamato mirefu mugomo, kuziya kuti pamberi penhamo padi mirefu. Nekuti ukatadza kunamata minamato mirefu mugomo, uchazoinamata pamberi penhamo. Mwana arwara adikitira aringoda be healed, ndoba unotanga neworship. Kutanga wambomunzwa kuti aripo here. I worship you, I worship you, you are always good. Asingazivi kuti Mwari vari good ndiani, mwana ada kunamatirwa. Ndakambokudza pano kana wakuda kuona kuti baba havana Mwari, even vari mufundisi wavakumbira namatiro mwana wangu, ukamona karova minamato 1 hour mwana achirwara, ziva kuti hapana Jehovha. Usanyengedzwa nekureba kweminamato pamberi pemurwere. Kune kwaingadai yakarebera kwete pamurwere. Zvinokudzwa kuti vakutotangira ipapo kutsvaga Mwari baba. Nekuti Jesu airama all night ari mugomba, but waiti kana azoburuka mwana achivheya nepfari haaitanga kubata mirefu, waingoti tarita 10, achipiwa tswanda ine zvingwa zvishoma. Haaiti madzibaba Jeremiah heri aburuka imuonekwe, waitenda Jehovha. Painzi apenza kutenda achiburutsa tswanda, zvinonzi vaidya zvikoramba kupera. There is a place for long prayers and there is a place for short declaration, present presence, prayers of God. Toda kubva pano tinoadresa muroyi. Hazvidi 30 minutes, zvinoda 1 word. Tikati bari ngafire pakarepo. We are carrying a presence. So we are fed up of gathering without the presence of the one we are gathered for. Hatishada kunamata kwechipupupu, taakuda nevana vedu vasheshe kuzvikoro kwavanopinda ngavaende vaina Mwari wedu nezita raJesu. Because vari kuzvikoro ikoko kune vana vamwe vana vemasatanisi vakatoudzwa kunzi akangodya boroni yenyu mamutora nemwana yeye atomusatanisi. Kana wangu mwana akasaenda kuchikoro asina presence yenyu Mwari, zviri nani arekedze kuenda kuchikoro ikoko. Kana wangu mwana akasarorwa asina presence yenyu Mwari, zviri nani arekedze kurorwa ikoko. We are not after marriage. We are after a marriage with God. We are not after prosperity. We are after a prosperity with God. We are not after a big church. We are after a big church with. We need His presence. We need His atmosphere to be locked in us. When we move, He moves. When we speak, He is speaking. When we touch, He is touching. A movement of power. Saka presence yake uchaona uchibuda munomo, sign yekuti Mwari wada kufamba newe. Number 1, terera, He's giving you a hunger for Him.
vamwe venyu muchamutswa pakati peusiku kunzi munamata, muchabvisirwa hope naMwari kubva nhasi, muchabvisirwa rugare naMwari kubva nhasi. I see a certain hunger to seek God coming upon your life right now. I receive. Wakarara uchanzwa nzara yekunamata, and Mwari vakukupa ability to pray. After you pray again. I receive. After praying and praying, you still pray. I receive. Wakarara ucharamba uchinamata. I receive. Kana waivhumuka wakuvhumuka uchinamata. Oh yes. Kana wairotomoka. Oh yes. Wakurotomoka uchinamata. Oh yes. Kana wakarara nemuhope imomo. Oh yes. There is the spirit of prayer that is now being deposited upon you. I receive. Uchanamata uchichikavira motokari. I receive. Uchanamata uchigeza iwewe. I receive. Uchanamata uri pamberi pekompyuta kubasa. I receive. Pese pauri unenge uchingokakata. I receive. Zvichakuudza kuti there's an atmosphere gathering around you. Oh yes. Vabereki tikuda kumboremera madhimoni. My God. Toda masatanist. My God. Ngati toda kumboremera varoyi. Ngati toda kuremera varoyi. My God. Aiwa ndoda ngati toda kuremera varoyi. Oh yes. Ngavati vachitiona varoyi ngavanzwe a heavy anointing. Oh yes. Vakakumhoresa ngavawire pasi. Oh yes. Aiwe. Ndakuda kudeclare panapa. Ndada kurayira panapa. My God. Unoona zvinoita Mwari uyu. Oh yes. Uchibuda pano mande mangwana hakuna chigure chinokutarisa kaviri kana sikasawira pasi. I receive. Hakuna muroyi achanangana neziso rako kana kasavhara kumeso kwake. I receive. Kana Moses paakaburuka gomo abva mupreya, zvinonzi vakaisa chidhuku kumeso kwake kuti varekedze kumutarisa, nekuti wese aimutarisa aiwira pasi. Neniwo ndinorayira nezita raJesu. Oh yes. Ukatarisana nenhamo ngaiwire pasi. Oh yes. Ukatarisana neurwere ngauwire pasi. Oh yes. Ukatarisana neuroja ngauwire pasi. Oh yes. Vabereki motokari dzimwe dziri panzapa asi mboda kushanda nesimba, zvinoda Mwari vane simba kuti dziuye. Oh yes. Kune humwe uroja hunopera kana wakakata atmosphere inokurambidza kuramba uchibhadhara rent. Oh yes. Mhepo idzi ngadzifambe panapa. Oh yes. Dzibate iwewe nevana vako. I receive. Dzibate iwewe nevazukuru vako. I receive. Zita rako rese ngadzitakurwe nemhepo dzaMwari. I receive. Atmosphere. My God. Uchipinda muchipatara. My God. Unozwa manesi vachingoti uyapora uyapora uyapora. Uchifamba nemhepo dzinorapa. Kunyange ukaenda nepakatakura nhamo, unofamba nemhepo dzakatakura rugare. Ukaroorwa mudzinza risina akabudirira, unofamba nemhepo dzekubudirira. Ukaroorwa nemurume anetengerombe, unofamba nemhepo dzekukunda. Haulimitwe nevaunoswera navo, haulimitwe nevaunoshanda navo. Une atmosphere. Oh yes. My God. Unoonera kuti chinhu chese panyika panapa chine atmosphere. Chifeve chine atmosphere. Anoimba ane atmosphere. Hakuna chinhu chisina atmosphere. Nyika yatigere ine atmosphere. Yes. Ukabuda muatmosphere yeearth hakusisina oxygen, unofa. Yes. Chese chapinda muatmosphere yeearth chinoregulatwa nepresence yeearth. Saka panenge pane nyika yedu pane life, because nyika ine atmosphere yelife. naMwari vane atmosphere yavainayo. Atmosphere yakataura kunyika yaive nerima iri mvura bedzi pasina upenyu, ndokubva yati let there be light. Oh yes. No atmosphere Mwari yaari kupecha nhasi, yaari kuti unofanira kufamba nayo iwewe. Oh yes. Why? Because Mwari weduka wakasika nyika pasina chiripo. Ndokutaura life painge pasina life. Akataura nyika pasina nyika. That creative atmosphere. Oh yes. Kana waiwana uchibva pano, unotaura upenyu pasina life. Oh yes.
I want to travel with you somewhere. I want to go with you somewhere. My God. Transport ndagadzira. My God. Chanda kuda ndiwe chete. Oh yes. I only need you. We need to go somewhere together. Oh yes. Why? Tunakunamata manje. Jibvunze kuti why? Genesis chapter 1 verse number 3. Bible not and God said. Zvataurwa naMwari ndokubva zvavapa. Verse number 6. Bible not and God said. Ukanoverenga verse 3, verse 6, verse 9, verse 11. Unongonzwa pachingonzi and God said. And God said. And God said. Creation. Mwara vainge vasina need yekutanga kutsvaga mafoshoro kuti pagova negomo, kutanga kutsvaga mabhurudoza kushera kuti pagova nenzizi. Only by the word. Verse 3 God said. Verse 6 God said. Verse 9 God said. Verse 26 and God said, let us make man in our image, number 1, and in our likeness, number 2. Verse 28, Genesis 1. Bible note, and God said, let men have dominion. Mwari vachipedza kupa munhu dominion, hapana pavakazoramba pachinzi God said aiwa ndava the power to create yainge iri muna Jehovha yakanodhipositwa mumunhu. Rabasa remunhu kutanga kucreata nekuti zviri Mwari zvapiwa iwewe. Watakirwa atmosphere yaMwari. Taura kumanarwara anopora usho. You are now carrying his atmosphere. My God. Holy Spirit, fill us today. Give us presence. Oh yes. Give us your atmosphere. Oh yes. Give us your anointing. Oh yes. Touch our lives. Oh yes. Touch our marriages. Oh yes. Touch our children. Oh yes. Touch our relationships. Oh yes. Touch our businesses. Oh yes. Touch our careers. Oh yes. Today in the name of Jesus. Oh yes. We are hungry for you. Oh yes. We are hungry for your atmosphere. Oh yes. We need to capture. Oh yes. Vana bavana namai tikabuda muno tisina Mwari. My God. Zviri nane tirekedza kunamata. My God. Ukaona tikadzokera kumabasa edu mande tisina Jehovah, zviri nane tiresign kunamata. It's no longer time to play church. It's the time to have the God of the church, or else nothing. We are not settling for less. Oh yes. We want him or else nothing. My God. We want his power or else nothing. My God. We want his glory or else nothing. My God. Chandikuda vanhu vari sensitive ivava. Because munhu ari sensitive anotozvinzwa kuti munhu waMwari vachidhikila kudai so vatopedza kuparidza. Chakudiwa kwandiri kutora bedzi. That presence. Kutangura simba raMwari. Wherever you are standing right now, oh yes, may you begin to drink from his presence. I receive. Oh, may you eat more. May you drink more. Oh yes. May you receive more. I receive. May your body be filled right now. Oh yes. Do you know what the atmosphere so? There's a certain hunger to lock in his atmosphere.